Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. 4 vakasheka zvisina tsarukano. Umwe akakurwa nezvinhu achibika tea kwakutovata pamubhedha kwakushaika. Umwe akasheka akachekereswa nebhazi rekwamhunga. Umwe wachona akabva achibva kunotenga mota yake kumasvingo panonzi pachiya paBeatrice apa. Ane chirori chake chakabva kunotenga akadonha akakutuka akafira ipapo. Saka zvinhu zvacho zvakusvika pakunetsa pakuti ike zvinezvi ndina mukoma variko kumba iko vari kupenga vari kugara mumashopu izvozvizvo kuti izvezvi kuti tisvike kuti titi ndimukoma vedu ka hazvisi kubuda hazvisi kana kuita kuti ukatovaona unogona wakakana kuti ndio mukoma vayaera. Then koita ndokwapa mukuru mukoma koita wandotedzana naye inini mukuru kwandini mbichana izvezvizvi pfungwa dzacho hadzichatori mushe. Akatema mai muna isi 20 if I'm not mistaken ma 2018 2019 papa akatora badzi akatema mai musoro wese. Mai vakasvika pakufa vakazonomukira kuMupilo hospital. Zvakare pano paSly Media TV, zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasi ndasvika munzvimbo yeSouthlands kwandasanganawo nemukoma wangu aita dambudziko rari kuti dambudziko iri achazive kuti oriita sei, asi munyaya yake chandibata chandirwadza ndechekuti iye ari kuti vana vakomana mumusha make vari kungopera nekufa zvisinganzwisisike. Kutaura kuno varipo vacho vapenyu, vamwe vari kungopenga, mumwe akutosvika pakupenga zvekutema amai vakamubereka. Sapanguva ino muri yeZimbabwe regai tinzwe kuna mukoma vedu kuti nhau iyi kana dambudziko iri rakukonzesa kuti muri kungoparara, vana vakomana vachingofa zvakatanga sei, uyezve dambudziko ravo ravatidedzawo isu veSly Media kuti tive pano rakamira sei, rakatanga sei. Tinokuchingamidzai mukoma. Tiri pamwe chete. Chekutanga munganditaurira zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Ini ndakagara panapa ndinoitwa Ngonzashe Muchemo. Ndina makore 31 kuberekwa. Alright mukoma, takaonawo matibata muchitaura kuti ndine dambudziko rangu rekuti upenyu hahuna kumira zvakanaka mumuri. Muri kuita sekuti mune zvinhu zvakabatwa kwamakafamba kuratidza kuti kune zvinhu zvakabatwa mukati memhuri yenyu, ende uyezve kutaura kwenyu imimi matinyorera makati vana vakomana vari kungoparara, vamwe vanongoparara nemaaccident, varipo vacho vamwe vari kungopenga. Panguva ino muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nhau iyi dambudziko iri rakatanga sei. Ndinokutendai nekubvunza kwenyu. Inini ndichizokunyorerai ndakasvika pakubatikana nezvakazviitika mumusha medu isusu semhuri yekwaMuchemo. Saka chinhu chiri kunyanya kundibata izvozvizvi chiri kuitika mumhuri ndechekuti kutotanga neni inini ndakagara panapa, mafambiro ari kuita upenyu haaziriwo zvazvinofanira zvichiita chaizvo kuti patichitsvaga mabasa tichizama kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka hazvibudi. Ukada kuti unotsvaga basa unopurumisana nemunhu rekuvaka kwatinenge tichiita, unopa munhu quotation, hazvibudi zvinhu zvacho. Zvinenge mungapurumisana kuti uya kutanga musi wakati, asi zvinhu zvacho hazvisi kubuda. Unoona munhu akubhuloka kana kuti munhu akuudza kuti aiwa ndichazokufonerai, hapana kana chiri kufamba. Ndichibva ipapo mamiriro akaita musha wedu isusu, inini ndinobva kuBhigita kumasvingo ndokwandinobva. Saka mamiriro akaita musha wedu isusu ndeyekuti tina kwaba mukuru, then kutoita mukuru pakati, then koita baba vangu inini ndovekupedzisira. Saka vana baba vese havasipo. Saka chiri kunetsa izvozvizvo ndechekuti mukufamba kwatiri kuita isusu
pakambofambiwa kumashure pakazofambiwa futi zvamanje manje kuri kunzi iko baba mukuru vedu isusu vanga vane madzimai 2 saka varonzi ivo vanga vakabata vane zvinhu zvavakabata saka zvinhu zvavakabata izvi zviri kunzi izvo pavakafa ivo mukadzi mudiki ndivo vanga vakabata naye zvinhu izvi saka pavakazoshaya baba mukuru okay. Saka chimiro chiripo ndechekuti zvinhu izvi pakazoshaya baba mukuru mukadzi mudiki wakanobata naye zvinhu haana kuda kuzobudisa zvinhu zviya zvekuti vamuchemwa vanga vane zvinhu zvatatakabata saka zvinhu zvacho izvirapa izvo zvinozobuda musi wechii musi wenhamo saka zvinhu izvozvo nhasi patakufamba tiri kufamba isu tichinzi pane munhu mupenyu aripo ari kubikira zvinhu izvo zviri zvichisadza saka zvinhu izvozvo pazvatisvitsa nhasi zvatisvitsa pekuti madzikoma angu 4 vakashayika zvisina tsarukano umwe akakorwa nezvinhu achibva achibika tii kwakutovata pamubhedha kwakushayika umwe akashayika akachekereswa nebhazi rekwamhunga umwe wachona akabva achibva kunotenga mota yake kumasvingo panonzi pachiya paBeatrice apa ane chirori chake chakabva kunotenga akadonha akakutuka akafira ipapo saka zvinhu zvacho zvakusvika pakunetsa pakuti ike zvinezvi ndina mukoma variko kumba iko vari kupenga vari kugara mumashopu izvozvizvo kuti izvezvi kuti tisvike kuti titi ndimukoma vedu ka hazvisi kubuda hazvisi kana kuita kuti ukatovaona unogona wakakana kuti ndio mukoma vayaera then koita ndokwapa mukuru mukoma koita wandotedzana naye nini mukuru kwandini mbichana izvezvizvi pfungwa dzacho hadzichatori mushe akatema mai muna isi 20 if I'm not mistaken kuma 2018 2019 papa akatora badzi akatema mai musoro wese mai vakasvika pakufa vakazonomukira kuMupilo hospital abva ikoko bva avharirwa akasungiswa nemukoma wangu inini akasungiswa akapinzwa mujere akaita dzinenge 3 years ari mujere akazobuda zvamanje manje ipapa gore rapera achibuda ndobva apisa ndobva apisa kitchen yepamba pedu isusu obva aipisa achipedza kuipisa ndobva aenda kwaba mukuru kwacho kunzi kwakabatwa kune zvinhu zviriko ikoko kwakarombewa kwacho ndobva anosvika akapisa futi kitchen apa pamai vedu kitchen yacho yakatsva mune zvinhu zvamai zvakatsvira imomo vanasekuru vari kuti zvoda uripo ikoko kwacho kwaba mukuru kune zvinhu zvakanotsvira imomo kuri kunzi kuda kuita sei kuda zvoda kuripwa futi. Alright, mukoma tisati tafamba kuitira kuti ndisati ndichikanganwa mubvunzo yandinayo pane pamataura imimi kuti pane pakafambwa kumashure nepafambwa izvozvi pari kunzipo pane munhu wemumhuri akasirwa zvinhu zviya muupenyu tisingataure dumazita angava ari hama kuti ihama yakamira sei zvoda pamwe ndibaba munini kuda pamwe ndimai guru kana kuti nditete pamuri kufamba imimi zviri kunzi ndiani ane zvinhu zvacho. Pari kufambiwa izvezvizvi mamira akaita musha kumba iko chimiro chiriko munhu asara ndevahosi mukadzi wababa mukuru ivavo mukuru ndiye asara ariko saka pakuri kufambiwa izvezvizvi kuri kunzi ivo mai vari kukumba ikoko vakuru vasara ndivo vari kunobatiwa ikoko asi manje chiri kuitika manje chachakuita tinetsa nezvezvi ndichekuti mwana wacho mukomana mukuru mukomana ndiye asara vamwese vakafa ndiye asara ari one anogara arugarera kana chaziva kuti paanogara ari kudhifenda amai manje achiti amai vanenge zvakanzi mai vari kufurirwa nevamwe vakadzi vemuraini saka ndo vari kuvafurira kungoita zvimwe zviya zvekuti vatikanganise asi ivo amai vakachena ndozvaari kuita patakatoita dare kumuzukuru padizeta takabva kunoita dare ndakavamanikidza vana mukoma vese ndikavafonera inini ndikati vana mukoma huyai kunoku imimi
pakaita nharo ndikazama nepandinogona napo tikaita dare kumuzukuru. Tiri kuona kuti shungu dziripo zveshuwa tichifambirana kuita kuti vari kuona vasarasike. Ndofunga mukufamba munotaurirwa kuti aiwa uyu paakaromba achida kudai kana kuti anga ane upfumi hwangainawo imimi muchitipawo zvamuri kuziva kuti saka baba mukuru venyu vaiva neupfumi here hwavaiva nawo uyezve kuromba kwavo koko kwanga kwakatasana nei ende zvavanga vakaromba zvacho kana zvichitaurwa zviri kunzi zvairaramiswa nei. Vamwe zvikwambo zvinoda ropa, zvimwe zvikwambo zvinoda zvakasiyana siyana. Unogona kuti paipapo chidimbo mukufamba kwamuri kuita mufamba kwatiri kuita isusu neupenyu hwatakakura tichiona tichirarama isusu. Baba mukuru vakanga vaine bhucha ravainaro ende vakanga vaine pfumi, vakanga vaine mombe dzakawanda dzataitokura tichiona tichinoita maslave ikoko tichiita mari chokuseri ikoko tichipiwa chikafu ndokwatararamira kuseri ikoko kuseri kwababa mukuru ikoko. Muri kutaura kuti mimi maiva maslave maishandiswa kuti mamuri pabasa zvakadaka kuti kakusiyana kete tasiri pabasa vaitishandisa nanhasi vari kutotishandisa izvi vaitishandisa saka vaine upfumi hwo vaine mombe dzakawanda vakasvika pakuvhura bhucha panonzi pamushanduri kubhigita ikoko kumusha uko. Bhucha iroro rakabudirira zvisingaiti tikaita mbiri nanhasi tine mbiri but kuti tamarombe hapasina kana mbiri yese yakapera. Saka zvaiitika ndezvekuti pakufamba kwataita takanzi zvaibuda zvainzi chinhu chavo ichocho vaitora ropa remombe dzavaiuraya pabhuche dzedzi vachifidha chinhu chechi asi upfumi yapo wakazonosvika pakupera changa chakuda ropa revakomana. Ndosaka ndokushayika kuri kuita kwaita vakomana kwesoko ndokuzoshayika kwaita vakomana asi chachiri behind pakushayika kwaita vakomana yanga iri nyaya yekuti ivo baba mukuru naamai vadika vari kunzi vaita mwana hatizoziva kuti mwana akafa sei kusvika vazosvika pakuti vakazosvika pakuviga mwana vega kwakuzofonera dzimwe hama kuti mwana ashayika kunoku asi tatomuviga. Saka watiri kufamba zviri kubuda zvinonzi mwana akavigwa asina mapatsi iwaya isusu tiri kunzira ndo havakashandisa kunoromba zvinhu zvavo. Mwana waiva mwana wani wavo kana kuti angari mwana wavo mukomana. Saka mukomana wayo mukufamba kwatakatanga kuita pekutanga kwainzi ari kudedza vamwe vake kuti muda ndigare ndega kunoku here uyai kwandiri uyai munosiya ndiri ndega sei uyai kuti kwandiri kuno. Saka ipapo vana vakomana kwakutanga kuita sei kwakutanga kufa. Isusu inini ndakagara panapa ndakatomboendawo palist yacho yekuti taifanira nge tiisa sei takafamba futi ningi vari palist yekutevera futi kuita sei ndobva tamboita zvatakaita chobva chatiza chobva chanovhiringidza vana vasikana. Kune vakashayikira kuvana vasikana kuvana vasikana hapana akashayika through that situation iyoyo asi kuti zvairova. Vane mwasisi wangu inini vari kubhikita iko vari kugara panyika vakarohwa vari kuzunde vakatakurwa vakazonomukira kumba vafuta varohwa nezvinhu izvo. Saka zvaita saizvozvezvo chinhu chanyanya kunetsa kusvika pari nhasi kusvika izvezvi chiri kundivhiringa chiri kundinetsa ndechekuti pakufamba kwese kwaimboitwa uko inini I was very young pamwe pacho ndandisingaende asi kuti vaiti vakafamba vonzwa kuti zvinhu zviripo ende zvinhu zvitoripo zvemashuwa musha mune mupurwa urimo musha mune chakati chirimo asi procedure yekuzoti ngatichizvibvisai ndo yatisvitsa patasvika nhasi kudai muso kuti ndiri kuzama kubatanidza madzikoma ese asara hazvanzi dzese dzasara kuti vana mukoma ngatibatane tiwirirane no izvi zvinhu zvingazvibve izvi muri kumbozvivanza muri kuda kuzvidhifenda muri kuzvidii ngatizvibvise havadi hapana anoda amainini vaivai vakaromba navo vachiri kweri amainini mukadzi wavo baba mukuru mudiki vakasvika pakuti ivo vakaenda kumusha kwavo vaenda kumusha kwavo vakaenda ava vana vacho vari kuvadhifenda vachiti vakaenda vachinopepa hazvanzi yavo yaita se yairwara because icho chivabvunza kuti ko imimi sei makazotiza kudzinde kune vamwe musha muchienda vamwe vacho varikugara muchivhu vana vacho vese vamwe vacho vasikana vari muchitumbisa sei makazotiza imimi muchienda kuchivhu
saka ivo vanoti hanzi hatina kutiza inyaya yekuti amai vaida kunopepa zvanzi yavo yaisiri kunzwa mushe. Ndikati right, saka kana amai vaida kunopepa zvanzi yavo isiri kunzwa mushe zvinoita kuti nemiwo muchitizawo munogara kuchivhukwa muriri. Aiwa, kana amai kana vaenda vanongonopepa zvanzi yavo, kana yapora vodzoka kumusha kwavo kwavakarorwa, imi vana mungorimo. Chinoita kuti mimi vana mutize mubva maenda ikoko mochirega kudzoka sekuru vakazopora, vakapora vakaita right. Asi ivo amai vakazoshakira kwazvanzi yavo ikoko vakabva vashakira. Saka hapasisina ivo baba mukuru hapasisina. Madzikoma enyu ari kutiza here dambudziko riri mushe sekuona kwenyu imimi? Inini sekuona kwangu ka amai vedu ava vane zvavakasiya vaudza vana vavo vakomana vavo kuti musadzokera uku nepamusaka pezvinhu zvatanga takabata, nekuti hamundosviki muchindopindirana nevamwe vachaita se vamwe vachakuvengai. Ndiona pane mashoko avasi kuda kubudisa because kana tikavati tine dare uyai kuno kudare remusha havadi. Anongoti pane umwe ari panhingirikinzi apa pasendera panoti ndiri busy, vamwe vacho vari pachitungwiza pati ndazoshaya nguva ndazodindini, vamwe vacho vari pachivha uyai kuno ndazoshaya nguva sorry hachichi. Umwe wacho ndichangobva kutatira mai manje apa ndichito kuti zvinhu zvofanira kuti taapapi, anoti okay ndazvinzwa. Vanongotipindura ma1 words, ma1 words aya kunozoona kuti ikodi shoda rekusada kutoti nyaya yauri kutanga ikai pagrupu racho remusha. They are sending zvinhu zviri nonsense. Hapana zvinhu zvavari kusenda apa, vanosenda zvinhu zviri off topic vachinzvenga zvinhu zviri kutaura. No, ko amai guru ava vari kunzi vacho vari kuwanikwa kwese kwamuri kufamba vachikunzi ndo vakasara nezvinhu izvi, ivo vari kuti kana mukataura navo ipapapo ndo pane nyaya ipapo. Nyaya yacho inyaya yei? Nyaya iripo panyaya yaamai. Ndiamai variko kumusha ikoko, variko pavakasiwa nemurume wababa mukuru, variko kumusha ikoko. Saka misha yasara itu uyo wakwamainini wakatotsakatiko, wepedu pacho wakutotsakatika futi because amai vacho vachatogaripa because hapagariki. Pane zvinhu zvinai zvichigofa nematanda usiku mahwindi apa zvimalaiti zvinoiswa parafini zvezvo. Munofumba mune inda, munofumba mune makoko, mvura yemakoko emapoto emasadza aya, parafini musisina, hapagariki. Pachibaka zvimoto hapagariki zvekuti amai vacho havasisipo. Saka nyaya iri kunetsa manje ndeyekuti iyi yandiri kuona iri kutya madzikoma ndeyekuti tonotanga ndiamai, tonovatanga sei, ndiri kuona zviri kuvaremera, vanoita vachisundirana vachihwandirana kuti saka tonovatanga tichiti kudini because ndaamai. Vanenge vari kutya kuti pamwe togona kupara ngozi. Saka ipapo ndaitaura nemuzukuru achiti, ndikati kana vari amai havanetsi vane hazvanzi, tinoenda kwana sekuru. Vana sekuru tine dambudziko ratinetsa, tochimupera kuti mbofamba nemi mumbonzwawo zviri kutinetsa mumusha. Vana sekuru izvozvi right now hazvanzi aivo mai vacho vari kumusoro kumba ikoko vari kuzviziva, vakatofamba vakazvibata zvikabatiwa. Asi kuti chakunetsa manje ndechekuti aya madzikoma anga handisi kuti kuziva kuti ndizvo zvidhoma zvacho here zviri kuvavhara kana kuti ndangosara ndiri rimwewo namai. Pane vari rimwe namai ndisingazoziva, vamwe pane wandiuziva wacho, mwana wacho mukomana mukuri hatumboti uzvinzwa iyeye hadi because patatiri kudareko akasvika pakurova mukoma wangu andotedza naye anogara pazasi apa, akamurova bhutsu kuti iwo nyara zvoda kutaura izvo because anga kuda kutaura zvavakandonzwa pavakafamba achida kuzvibuditsa mudare munhu wese aripo. Ndobva asumuka akamurova bhutsu kuti nyarara. Ende kubva ipapo padare ipapo pakakuwirirana kacho nekakutaudzana kacho zvisikunyatsendana. Saka pari zvino panguva ino pane here ati ashayika mwana mukomana panguva yatiri ino kana kuti zvane nguva zvisati zvaitika kana kuti zviri kutoitika kana pane akabva kushayika? Izvezvi patiri sofa ndepekuti chimwe chacho chiri kutoita kuti zvinhu zvacho zviiteka pane katime, but chimwe chacho chiri kuita kuti zviiteka kudzikama
zvitosanganisira mukoma wangu uyu ari koko pane kumbopenga kwaakaita kutovava chaipo chaipo kukafanana nekwandidira izvezvi. Saka izvozvizvi ndandichitobva kuvaudza futi pagrupu apa nekuvafonera 1 by 1 ndaiva ndichifonera 1 ndikati apa ndachizama kushandisa method yekuti tiyanane zvakanaka, tibatanidzane zvakanaka isina mhizhonga mukati, tisakuwadzana, tibatane zvibve tsvina iri pakati pedu, tinowirirana patsvina iyi ngaibve tibatane tiwirirane. Saka ndaida kuzama kushandisa method yekuti tisashandisa anonzi mapeace order ekuzoti toenderana kupolisi wakuti wakandirova ngasasvika pamba pangu. Saka ndandoda kuzama kuti tishandise way iri constructive yekuti tibatane zvakanaka. Ndosaka muchiona ndazokufonera kuti no ndine nhau yatinenzi yatidai so asi chakachi chitoita kutoti zvinhu izvo zviteka kunonoka ka ndandichivafonera ndichivaudza 1 kuti imimi aya magetsi aya amoda kutanga because mukauraya inini ka mukoma wangu ariko kune umwe ari kumusha, mukauraya inini handivigwi, mukauraya mukoma wangu havigwi, munoitetena nyama yachona yese iyoyo muchigovana neshamwari dzenyu idzodzo. Ende atori ma1 chaivo zvokuti ndakavataurira vese kuti wanzi mangouraya 1 chete, vacho vasara vacho hazvitombobudi zvokuti. Saka pane kamwe kakundodzikama kamwe kekuti vakushandisa dzimwe nzira dziya dzekuti dzisiri dzekuuraya. Alright, saka imi mune mhuri here naimko? Inini ndine mhuri. Mune vana? Ndine vana. Pane vakomana? Ndine vakomana vese 2. Aiwa ndakunzwisa kwadziri kubva hasha kuti ndikatobatirwe kana wandakabereka yenyu nevana vamukavasekerera. Zvekuti method yandada kutoshandisa ipapapa ka ndaona kuti no tingazobara imwe mhosva pamusoro pedzimwe mhosva dzakaparwa kumashure. Taida kutoshandisa method yekuti kunoka door by door, buda tiende, buda tiende, takabvira kasi tichitaura nyaya iyi amusi kuda kuresponda, buda tiende, asingadi wacho. Saka ndaona kuti tikashandisa nzira iyoyo haiti zvakanaka. Ndosaka ndakufonerai kuti panguda titsvage nzira yekuti panguda tingabatsirika. Ava varume ava tese tiri vana, patiri tese hapana katadza. Zvakaitwa nevabereki zvakatoitwa. Saka isusu tava vana, ngatichigadzisa zvinhu zviripo zvakaitwa zvacho kuti tikwanise kurarama zvakanaka isusu pachedu nevana vedu kana tazinge tafa isusu vasare zvakanaka. Asi kuti havasi kuda, handizosati chiri kuita kuti vasada chii kuda pamwe vakaputirwa hapana anoziva. Saka panguva ino tichipendera yedu mashoko amungada kutaura imimi ari pamwoyo wenyu kune mhuri yeZimbabwe, nekuti ndikuona kuti appealing kuti tingabatsirike sei, madzikoma angu angabatsirike sei kuti vazvione kuti tinofanirwa kubatana tibvise nyaya iyi kana kuti chinhu chiri kukonzeresa kuti vamwe vaparare, nekuti izvozvo hamuchazivi kuti ari kutera ndiani. Imi manzi manga muri palist hatisi kuziva. Saka ino ndonguva yekuti munogona kutaura nemhuri yeZimbabwe panguva ino nezvamuri kukumbirawo kwavari nerubatsiro rwamuri kukumbirawo kune mhuri yeZimbabwe panguva ino. Izvozvizvi chinhu chandikukumbira kumhuri yeZimbabwe ndechekuti sofa pandikutaura panapa ndiri 1 munhu ari kumudza musoro, vamwe vacho havasi kuda, maybe kutya kufa, I don't know. Ndiri 1 kudai sezvizvi patakambonge tichifambira nyaya dzacho idzodzidzi pamashure apa takanga taita isusu chirangano nayo madzikoma iwaya kuti tese tiri 9 tobvisa $50 yekuti tikwanise kunge tichitsvaga munhu anokwanisa kutibatsira. Saka up to now inini chete ndakakwanisa kubvisa $50 yacho iyoyo inova iri kuchengetwa nemuzukuru wemusha ariko anogara kuDZ2, ndiye anochengeta mari dzacho idzo. Saka pamacontributions acho inini ndini ndiri 1 ndakabvisa $50 chete, vamwe vese madzikoma asati abvisa hazisi kuti havasi kuda kana kuti vanoda kana kuti handizive. Saka chinhu chandikukumbira ndechekuti kana pane vanokwanisa kutibatsira kuti zvinhu izvi zvingakwanisa kuti zvibviswe sei, because kuvapo takuziva kuti zviripo, because kwese kwatinongofamba kunongonobatwa the same thing, hapana zvipotsi zvinongonobatwa izvo zvakatanga kungobatwa ndo zvongoramba zvingobatwa. But
ini handichaziva kuti procedure yekuti zvibviswe ndoiri kunetsa kuti ndopatoda kubatsirwa ipopo kuti kana pane vanozvigona kuzvikwanisa kuti zvibvisike vakaputirwa vakwanise kubengenuka vaone kuti zvinhu zviripo izvi hazvina kunaka kuitira kuti tikwanise kubatana zvinhu zvibviswe ndo chinhu chandiri kuchema kuti bcause vamwe vacho kwese kwataimboenda havazokwanisa kuzvibvisa havazokwanisa vari kungotaura kuzonotoda kuti havagoni zvinhu zvacho saka zvatora nguva yakareba zvakadaro zvekuti pataveri pacho tava situation yekuti umwe nemwe akuti inini ndakuita zvangu uyo akuita zvake uyo akuita zvake uyo akuita zvake uyo akuita zvake which is not healthy pamuri. Tida pane mubvunzo watoda kubvunza hangu ndiwo kumashure. Pane pamati amai vakatemwa nedemo vakazomukira kumpilo. Hamuna kuzotipesa kuti saka amai vapenyu here uye kana vari vapenyu vari kutiwo chini nyaya asi kana vakashayikawo unogona kuti tisanangurira kuti amai vari kuye kana kuti havako. Amai variko asi utano hwavo neupenyu hwavo pahwaeri neeji yavainayo because eji yavo vakuma 63 saka nekutemwa kwavakaitwa vapa situation yekuti vachakwanisa kugara vega vachakwanisa kuda munhu anenge ari padhuze and havachazogara pamba pavo because hapagariki vari kugara kumwana wavo musikana kwasisi wangu inini ndokwavari kugara right now izvezvi ndokwavari izvezvi havachazogara pamba because pamba pacho hapagariki vatonzi ngavambobva pamba pacho because hapagariki nekuda kwenyaya dzipi kwenyaya idzodzi ndipo panenge pachifamba zvamamuchitaura zviya kuti vanhu vanoona marambi hapatogariki zvekuti kana uri mumba inini still remember pandakamboenda kwaMutare ndichienda kunoshanda ikoko kune chinhu chinoguma kudai so zvekuti imba inosheka zvekuti inotobuda panze kuti asi pane munhu ari kuguma so zvekuti saka ndakazoshamisika ndava kwaMutare ikoko kuguma kuya kwaitika kumusha tiri kumusha kwanditeera futi ndiri kwaMutare kubasa zvinhu izvi zvinonditeera zvirikudini saka zvinhu zvekuti ndopata tichiti papapa kana pane vanhu vanokwanisa kutibatsira kuti kana zvibvisika kana vachizvigona kuti zvinozvobvisika sei ava vanhu ava chakavaputira kuti vasaisa musoro pamwe chete ndotoda kuti tibatane madzikoma ngatibatanei vana sisi tofanira kubatana towirirana sevana vanyamunhu semhuri imwe chete towirirana musha wochena toshanyirana tichimhorosana tichiita zvinhu zvimwe tiri pamwe chete ndopane shuviro yangu ipapo. Zimbabwe mangozvinzwira Zimbabwe mazvinzwira mukoma vari kukumbirawo vangave vana madzibaba vangave vana sekuru vanoonawo ipapa vanobatsira vangava mafundisi vachema vakati ndibatsireiwo upenyu hwedu usati hwapera wese nekuparara nekuti ivo vatotaura vakati inini ndakatozivawo kuti ndiri palisti vakazonge vaendawo kubasa vakanzwa chinhu chiya chatera saka upenyu hwasvika pakamanikidzana isusu seSly Media tinongoti kana muchionawo vanokwanisa kuda kuvabatsira nhamba dzavo ndidzo dziri pascreen kana kuti munokwanisa kutibata isusu tigozosvitsa kwavari kuti mune rubatsiro runokwanisa kuvapa batsiro mhuri iye kwaMuchemwa vatambura hazvizi nyore kuona madzikoma ako achiparara nekufa hazvizi nyore kuona mwana wamai vako ava kungopenga nenyika achisvika pakutora demo achitema amai vakamubereka saka tinongoti kumhuri yeZimbabwe kuna ava nemwoyo wokubatsira batsirawo hanzvadzi yedu kuti upenyu hwavo semhuri huenderere mberi. Panguva ino handina mashoko akawanda ndingade kutaura asi tinongoti seSly Media TV kana kwamuri koko kukaitawo nyaya dzinotyisa dzinoshamisa nhamba ndidzo dziri pascreen munongotibata tinosvika tichitorawo nhau tisingakanganwe zvakare kampeni yatiri kuita ye300,000 subscribers ndinotaura ndichiti do not forget to like, follow and subscribe. Panguva ino ndichakusiyai ndini wenyu Pelagia Mupurwa.